Uyu ekuwa nini uyu? Wakazo dini? Upi kumbuya? Ha? Upi? Uyu mwana waku wala uya pa mia. Andi ndakataro tu wakazo fire. Waka di? Waka fa. Yes. Amuna ndi taula nge kuti wa wa. Ndaka mutaula wa ndikatoendeyo. Ndaka wa mchuti mbudzi afa. Tikai here mbudzi yacho. Ah ya. Roda. Go go. Nekwe yangu mukabati. Koko. Nekwe mukabati here. Mune zichira zvine chikafu chekurya. Oh. Ndauya nayo go go. Pachipamwe. Hombe pamwe. Aswera here go. Aswera. Ewe, pamsoro. Ewe. Hezo. Ndimo mapa mbuya uri energy drink. Handini banda ndiruto shamise hatorari. Hapu energy drink nguva dzinoba mbuya. Wawo zere simba. Ah, amadzi here. Roda. Ah. Roda. Itsi yangu yakauya here. Oh, andizi ndamutauri. Isu akamugare here gogo uri pano. Zvindareketa izvo. Zvindabva kureketa pano. Ah, hapu ipa nguva dzinedzi. I member. Haipu ipa. Matiko. Tati maswera here. Eh, taswera, taswera. Uyu ndiani? Ah. Akuma ndamutaurira zvati muri kuzora. Eh. Ane simba. Haoni ba, masikati ano atoni. Asi vadzi. Roda. Roda. Gadzira tsero yangu kwakanoita ndakwe. Mode kuidiko mbuya. Ini ndakwe. Roda kupepeta nje. Ah, njera yepi? Njera yepi? Njera yepi acha pepeta. Tata ndiani wa kupepeta. Kupepeta anhu. Aba hedi. Ndakwenda. Mai mare. Aba. Yowe. Chapera kupepetwa. Onini mukati onini we uri wakazobara here uri wakapfupudzika zve yash eh azizi kumira muchi hey eh